Hello, pakuromba. Hello, pakukwirana nevakaromba. Hello, pane vanodanana nevakaromba. Hi. How are you? Dedzana hanzi ndokufarirai zvokuti ungatedza kundifarira naye Alice moyo yorima moyo. Ungatedza kundifarira yorima moyo naye Alice. Handiti dzinotonhuwirana moyo. Hanzi Escom is about to leave. Sorry Sha. Sorry nenyaya Escom. Sorry. Hanzi nice news. Dzafamba manje dzagarisa. Madziona dzagara munhu anogona usho. Sikana dzagara. Paya. Dzakufamba mai dzauda kuchinopiswa manje. Hanzi Melly, you look beautiful without makeup, but handigara ndakaita makeup on. Indagara ndakanaka ndinozviziva. Ndagara ndakatonaka. It's just that the camera ndinationa ndionei pafeya. Uyai musangana neni pafeya munyatso kuona kuti ndiri gadzi chero rakasvika chero windefa records. Ndakanaka ini. Kungoti kamera ndozviziva kuti anenge achintuka pakamera umwe wacho ndodofanira kuseka ndiwe. Hey, handisangane pafeya munyatso kundipiwa, munyatso kundiona. Yeah! Tell live ni guys. Hanzi kunaka makanaka hiyo. Privi, ngagoti kudii kuna sisi kuna madha wako na privi. Ungati chikuna sisi vako. Zigagaigwa rechikadzi. Guys, ngati kudika. Wendefa, winda mukwita, witakwi yekadzi V8. Hanzi kune magetsi ari kuenda tinenge tazvirusa. Kune magetsi na 6 ari kuenda. 6 tinenge tapedza ingo yako izvozvo. Ingo. Zvazati 25:05. Kwaina liya ndakakuonai pafeya sisimeli muri mugesi zvokutodaro aiwa. Ina simiti mabhanzi ndozvo. Inadi zvogara ndakangosvinywa musoro wangu ina ndidini. Kushinywa musoro bodo ai. Guys, tiri pa Twitch 244 ndikutozvana nemwe phone. Wedzerai number tinde, wedzerai number guys. Dedzai vamwe tisvike pa 500 titangi. Toda kuti tiite vamwe gesi asati aenda guys. Tiwewo zvizhinji titandare tiri pano. Serious, no makeup but looking good. Thank you Paida. Thank you. Itai guys, fambisai tiende. Kwanzi chimboitai chirongwa zvirwere nemasolutions including doctors, please. Okay. Mirai ndikotsvaga vamwe doctor vekubata. Ndichakupisa wechi. Yakupisa. But chinokuta sai yele inokuta sai kuona ma comments manje. Yele chakuta sai yatsoverenga ma comments. Oh, vanhu no Wi-Fi number it's increasing bit by bit. Right, ngatitangei kuita magetsi noti anoenda zveshuwa magetsi anoenda zveshuwa. Kwanzi vangu ndikamufumura ndobva ndakuya right. Maskera say guys tongoti pachipamwe anzi makanaka sime ndakakuona. Thank you Bimbai. Guys, maskera say tongoti pachipamwe. Ndiani zve? What do you want? Huh? I told you I don't want to be disturbed. Hi. Just give it to me and go. Don't disturb me, please. Don't disturb me. Right. That's okay. Right. Inzwai ndikudzei kanyaya iri kuitika. Anditika regai ndigare ndakupai tip chekutanga mutisati taenda kupi kana tukupi guys. Kune vanhu vari kufamba kuenda kuZimbabwe. Be very careful pamuri kutenga $.
regai ndigare ndakuudzai muzati nini ndogara ndichitokuudzai handika zvinenge zvandisangana nazvo mukutaura nevanhu handiti pari kutenga madollars be very careful. Kune mumwe wedu nhasi atengeserwa madollars $10,000 mapepa dzefeki. Hanimaona it's easy kutopiwa mapepa efekiwa because kana usinganyaso kumaziva zvakanaka hanimaona unomapiwa mufunge akutugwa 18,000 rands 18,000 the last month that was in the account ndoda kuti munyatsoona kuti iripi phone hanimaona akutugwa muaccount make masara 16 rand achiti ndikutengawo madhola ekuti ndiende kumba anga ari suppose kusunga kusira mangwana achiti ndoenda kumba akutugwa hani muri kuona akutugwa kaindifadesta rake munyatsokuona handi muri kuona mari yake apana kuti munoona here muri kuona here mari yakaisai munoona ya muri kuona mari yakaisai 18,000 ndiyo muri kuona 18,000 ndiyo mandika hama yake yati ndikuziva kune madollars andimaona kwakutrasta hama yari kubasa ka muaccount make izvo zvimasarigwa mari 16 rand ndo yasara muaccount make 40 rand ndo yasara muaccount make kwahama kwakuti ndipe ndinotenga maranzi ndikuziva kune madola ndinotoenda madola handimakuenda kwakuno hama yako kunokonana nehama kako hama kwakunotenga kuda havaziviona tichiameni kwakupiwa 1,000 dzefeki mai mwana mapepa 1,000 ai $1,000 mapepa ai $1,000 fake mai mwana dzapiwa iko zvino hasisina kana senti rekuenda kumba kana senti hasisina ari kutoti kana muchikwanisa kumubatsirawo kuti aende kumba vedu ari tokumbirawo rubatsiro kana muchikwanisa kumubatsirawo ari tokumbirawo rubatsiro kuti ndanchida kuenda nanondorongedza ndikati mai mwana time yauri yakaipa handiziviwo shoko ndichakuchitsira kumadhayaris sekuti mumwe mudhayari but pakatoipa because December munhu wese nanga chitoti ndakutokavhawo nhamo dzangu ndakutodai ndakuda kuendawo kumba ndakuda kudai panenge pakaipa antika so the best way guys kana makabata mari yenyu mbavha dzakatowanda Christmas inoyi mbavha dzakatowanda iti vanhu vangotora 18,000 sekuseka vangotora 18,000 vakaenda just like that mari havana tomboishandira kana kudii 2 seconds vanga vave ne18,000 hanzi ine mahama yatora mari kana Wilbert mama yakatorerwa mari zveshuwa izvo zvari vese vatira kutofonera munhu yakuita sekuti vari kuda mamwe madola hanimona saka vakatomira izvi zvine vanhu vakamaunta but vanhu vaya havana kupusa havauyi vanhu vaya havana kupusa havauyi izvo zvakangomira pai vafona kuita sekuti vari kuda mamwe madola but havachadouyi hanimona ende vazhinji vanenge vachitamba ikai mazimba nokuti munhu wemuno haambotauri nyaya dhola haarizivi hanimazviona anogonotoritsika kana darika paarizivi vari kutoita izvi zvemazimba vamwe vedu ndo vari kutoita izvozvi zvekuba izvi saka be careful vane mari dzavo mirai ndikuudzei vari kuenda kumusha vana naFNB makanzi asina kuvharwa aya vana FNB mari yako ifamba nayo iri mukadhi muri kunzwa kana uchida kunotengera kumberi ukaenda kuTM iTM here ino ichi shopi kuZimbabwe TM handi ndiyo unotenga nerate inenge iri kubhengi musi woyo unotopinda mushopu wozadza troli yako woswipa nekadhi rako rinoswipa kadhi rako FNB Standard Bank handika Capitec ndakamboshandisa kuZimbabwe inini unotoswipa zvakanaka wotenga zvinhu zvako ende rate inenge katodonha pane iri ningikiri inenge iri pasi yekubhengi pane rate yekuchinja panze wototenga zvinhu zvako kana uchida change wotopiwa change wobuda hani muri kuona saka kana ungobva kuno kusina kutenga grocery wakabata kadhi remari hanimona enda unoswipa muTM go and buy all the goods auri kuda muTM swipe patiu wobva wabuda it's cheaper that way kana kuti takura maranzi ako handi muri kunzwa takura maranzi ako enda kumba enda unochinja kumunhu waunoziva usangochinja nokuti mukada kuchinja pabhodha munochinja bhazi richifamba wozozviona bhazi rafamba 2 kilometers kuti mabaranzi aya manhinga ndapiwa ndaifeki unomuwanepi munhu saka endai munochinja manhingikiri enyu endai nemaranzi enyu svika nemaranzi ako kuHarare svika nemaranzi ako kunhingikiri kukumba wotsvaga munhu kune vasina mabank accounts wotsvaga munhu andichika waunoziva kuti if anything unodzokera kwaari handi muri kunzwa kana zvaigona kana une account inotenga madollars kubank kana uine account
indai unotenga madola ako kubank. Handimanzwa hapana chinombovhundutsa pinda mubank kuforex kuya uti I want to buy USD some dollars. Vanozviziva kuti vanhu varikuenda kuZimba. Passport yako inotaura kuti uri kuZimbabwe kunochaenda madollars. Vanotokutengesera unoda mangani. Mona oda mangani obva vakutengesera. Hanzi visa card rakandidhurira. Ini visa card rinambondidhurira funge. Rarakadondichipira zvokutodaro. Hamene kudai bhengi rako. Ende machajisi achona aiti pandakangotenga akatoita 100 something chakadaro rands machajisi. Asi ndiri kuZimbabwe. Saka it was cheaper because muno mukatenga sometimes machajisi anenge ari kuma 40 rand. It was cheaper kwandiri. Animona. Saka please musangope vanhu mari. Umwe ari kuchichema izvo ndoda kumubatsira please. Mukauya ndinokupai namba. Mubatsirawo. Ari kuzama kuda kuenda kumba asi mari hapachina. Asara ne 40 rand chaiyo. 40 rand. Ndo yasara nayo muaccount. 40 rand. Kwai kana kuenda machopisi maranza anoshanda right hani muri kunzwa. Kwanzi kana kuenda kuchopisi kuZimbabwe unotenga nemaranza ako. Unotenga nemaranza ako. Saka takurai mari dzenyu guys. Handitika takurai kune avo vari kuenda kunohodha muJoburg kutengesa zvinhu zveChristmas please. Mari yenyu isai pakagadzirikana. Kana zvichita isa mari yako mupendi chaimo. Handi muri kunzwa. Kana zvichita isa mari yako mupendi. Unotora chipulling socks chiya handitika chipulling socks chigumbo chepulling socks chechandika worola mari yako wondonyera muchigumbo chepulling socks usaisa mari yese panzvimbo imwe chete tapudza mari yako kune vari kuenda kunohodha wondonyera mari muchipulling socks chechandika wochisunga muwestum wopfeka penti pamusoro animaona wopfeka penti pamusoro anti muri kuzvinzwa ndo zvaunodi zvamunoti muite anti mazvona wopfeka penti yako pamusoro pepulling socks mari yako yakavigwa nokuti vanhu vari kubigwa muJoburg andi muri kunzwa vanhu vari kubigwa zvisingaiti muJoburg zvazvokuti unoentertaina vanhu vachiti kwanzi wazogwa pane munhu akuzora something mira ipo patinokubvisa mishonga kudi don't entertain strangers vausingazivi mbavha dzakaita kudira izvozvi muJoburg mutown manzwa don't entertain strangers dzamusingazivi munobigwa andi muri kunzwa munobigwa ndati ndikudzei kwai pajistiri aiwa vanenge vombosiya zvopfeka majistirini zvoWilbert votombopfeka mapendi chaiwo maparashuti aya nokuti ukapfeka jistirini ikazodonha hauzoriwi kuti pulling socks rasvedza. Saka kana riri mupendi rinenge rakabatwa nependi kamukati momo antimaona dzimwe mbavha tinenge tinadzo pamacomment section apa andi muri kunzwa dzimwe mbavha tinenge tinadzo pamacomment section apa dzimwe mbavha tinenge tinadzo pamacomment section ipapapa dzine dzida kutoteerera kuti nhasi vari kupiwa yambire kuti chi ko pana patinozikamana nokuti tamubloka kudhara Liberty waenda kudhara musatozvinetsa henyu Liberty waenda wanya kuoneregwa amenoti andione vakamubhana vakamusiya last time kulive iya nhasi wazonyatso kuenda chaiko Liberty ata zvokutonyatso mubloka regai zviinde izvi zvina basa regai aende munhu inhingirikiri ana basa animaona. Saka please chengetedzai mari yenyu right. Ndobva ndati ndichatapinda munyaya nhasi ndobva ndati regai nditende vasikana ndibatsirei kutenda ka handichatauri zita nokuti zita ravo havasida kutaurwa regai ningoti andiesi handitika ndibetserei kutenda handisi vasikana munoziva soka kune vamwe vanhu vakangotumwa naMwari so kune vamwe vanhu kuti handizivi kuti like makamboona kuappreciatwa nemunhu mukuru kwauri nemakore kuti unonzwa kuzvidukupisa kuappreciatwa neavery munhu anototi ndakatesa kuti ndimama ndimai kwandiri anditika vongofuma chikuti SIS MELLY ndovanogara kuti iwe uri mwana wangu ndokuti sisi because brand name but uri mwana wangu muno muSA mufunge kunzi hauzivi impact yawakandiita paupenyu hwangu kutaura mai vahombe impact yawakaita paupenyu hwangu hauizivi ndoda kungoti unofara kubirthday rako handisida kuudzai zvinhu zvekunyebaka ndoda kuudzai zvinhu zvine evidence guys handitika mira ndimbokuvhairirai zvonetsa here mira ndikuvhairirei handisi kutaura zvinhu zvisipo handitika
maiona muri kuona here kana kuti hamusinyatsoona kana kuti muri kudzungaira kunge musiri kuona maona here muri kuona here muri kuona mbinga yakanyarara mbinga dzakanyarara dzisina noisi hamutovazivi momuzi wangu avo vanozikamwa neni hanzi hatisi kuona hamusi kuona right regai ndipambe ndoda kuti mungoona apa chete apa onai apa verengai apa chete apa musanyepedzera kudzungaira guys kuona henyu maona musanyepedzera henyu kuona vamwe vari kutaura one thank you Nora aona handika Nora aona vamwe vaona one hanzi hazvisi kuoneka aiwa zvikuoneka zviri kuoneka guys vamwe vaona one vamwe vaona one makungonyepedzera kudzungaira guys but chokwadi chekuti kuona henyu maona guys guys apa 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 quite not clear kana musina kuona wa hamuna kuona andika hands play kungomuka moms wangu vakanzi ndoda kuti uende kuno enjoy birthday rako ndozati riko 25 mwanangu 10k mu account bogo 10k mu account bogo ndipe account number 10k mu account bogo 10k rands mufunge zvikanzi vakanyora kuti you don't know how you inspire me and you don't know how you have changed my life nekuona malife ako anditogoni kuti ndinototsvaga ndikakuona slip of my life kuti uripi mwana wangu where is she ari pai vaona vamwe vari kuona one guys vamwe zvamaona izvo zvanyogwapo ndizvo hanimaona aiwa 10k haisi 18 10k vedu ndibasirewo kutenda vasikana hanzi makuru kuti ai kamuchacha ndibasirewo kutenda vasikana mufunge azviitwe nevanhu vangani kana kuti vangani mbinga dzakanyarara amutovazivi because asi munhu anokomenta zvekudaro havasi munhu anokomenta zvekudaro hamutovazivi vanozikanwa neni handini ndoziva vana momuzi vangu nanasisi vangu vari panapa zvandinokudza diaries nevanhu vakuru paya pane ndichitaura paya muchitova mwanenge vachitoseka zvavo ndikutaura munhu ataura kuti wakandicha impact paupenyu hwangu ndimai to me how you don't know how you have I know history she told me inini nyaya yacho ndoiziva kuseruko tichitaura handitika ndikuappreciate nemunhu wekuti chero ndega shoko maona ndaisa macrying emoji asi ndataura navo ndangoisa macrying emoji and the person is here in SA havasi kune dzimwe nyika munhu ari muno muSA ndichaiwa chekutaura ndangoisa macrying emoji ngati ndichafona later because ndasvika pakudzamirwa mufunge pakudzamirwa kuti ndoappreciatwa namai vakuru vakadai ndotukwa nezvana zvidiki maona guys papa ndoti ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira she knows kuti birthday rangu is coming in 2 weeks anditika vakati ndoda kuti uenjoy ufare kana uchida kudi ita zvaunoda go for spa idai vedu ndibatsirewo kutenda ndinotatenda handina hangu mashoko munhu atori muno muAfrica munomu so ndabva ndanyatsooti Mwari ndikumbirawo kuti next year munite a better person make me a better person pandandiri gore rino ndiwedzere kana ndichiimpacta life yemunhu anoti ndikatesa kudai ndoenda kwavari for my advices ndoenda kwavari for kuti apa ndodini ivo she also comes back to me kuti nditototrasta iwewe hauzivi kuti zvinhu zvaunenge uchitaura papa hautozivi kuti unotochinja zvinhu wakachinja life dzedu sei then ndichitoti vari kuti chikwa nhasi ndazozvionera mufunge izvo kwainge vandipe 100 rand vanokupa 100 rand kuti waitei naitisi unopa 100 rand kuti iwe waitei waimpacta life yanu tionerewo mwana kwainge vandipe 100 rand waitei iwe wakashandepi
kushanda kaini iwe wakaimpacta life yani 90 wakaimpacta line yani ndapotanga nhasi kutenda zvangu nana madhumbe mona zvandakudza ipapo pana chikudzai vana madhumbe vaya they were paving way for greater things to come vafuma chiti sisimeli tapiwa mabhonasi edu ma100 rand aya tenga idrink mukurimemba ndichikudzai ndiri kuswimming pool kwamakiseni mukurimemba they were paving way mwari vakuitirai zvakanaka mwari vakuropafadze pabva ma100 rands iwayo mwari vawedzere 1000 folds ipapo vavhura nzira nhasi ndazorara ndatove muti 10k richa pamwe ndainda mberi pamwe ndichiri kuenderera mberi ndogona kurara ndaku 20k richa who knows mwari ndizvo zvavanoita ndangoda kutenda kuti vana vadiki vanotuka vaya handiti honai time yekutuka vanhu you can do something with your time time yekuswera uchitukirira vanhu kuti ndoda kuita champion yekuonekwa mastriti unenge usina kana dollar handika you can do something china you can build and create a relationship ndogara ndichikudzai guys iyo proof ndakutaridzai you can build a relationship kune vakawanda munoziva kuti vari padiaries apa right now vakapiwa mari dzechristmas dzekuenda umba nevanhu vakasangana navo padiaries apa munozviziva kune vanhu vakapiwa chitaura kuti kune vanhu vakasangana ndoda kuenda umba handina zvanga zvisi kubhalansa vakatumirwa ma5k ekuenda kumba nemunhu asingazivi kuti watodaenda kumba vakasangana padiaries kune vana vakatengerwa hembe dzechristmas vakasangana padiaries what are you doing with your data muri kuitei nedata renyu are you here on social media to terrorize people kuda kunzi wakapenga kana kuti you're building relationships don't burn bridges with people that you don't know musapise masango kuvanhu vamusingazivi andimanzwa munobloka maona zvanenchikudzai munobloka makomborero enyu every time umwe christmas inosvika pakutopera usina kana kutengera lipstick zvayo kungoti happy christmas merry christmas inopera uri munhu akaita sei check yourself unenge uri munhu akaita sei anoza kuti december itime of giving and receiving indatoti pa 10k ipapa ndinowedzera mablankets aya evana vekumount hamden ndakutonowedzera mablankets evana vekumount hamden guys ndikutokudza ipano ndo tithe yangu andimaona ndo tithe yangu nditonowedzera mablankets evana vaya because target ndofana kuti ndandine target yekuti mablankets aya asvike 60 saka ndakutonowedzera that's how you do it you are given so that you can also bless other people you bless other people that's how it works and mona that's how it works lipstick zvayo ye5 rand unosvika december kusvika anopera usina anenge ambokuti merry christmas kumuka makuseni usina notokuti merry christmas because you're a vile and nasty person, you're a demon, you're a witch. Ngatizive zvatakafambira pa social media is for socializing. This is for socializing. Messi maimelo you do aukumbire kana mbinga ichida kublessa. You don't come and ask kuti mbinga ngaindione ungaidai. No, zvinoita zvega. Zvinoita zvega. You don't come and ask pa live kuti ndionewo ndidai. Mwari kana achida kuloketa ka unongoloketwa wakatoriva. Zvaitika ndandakatovata. Message yaisi kanofunga about ndazoiona 2 hours later. Zvinoita zvega. Andi muri kunzwa. Zvinoita zvega. Manyani Chigora, thank you for paving way. You have paved way for a good, greater things. Trust in me, my sister. Urudzorerwa time. Ndinotozodzoka testimony pano ndiomwe aisa 100 rand. Chigora. Ndinotozodzoka pana pachipa testimony. Hands, no one ever blessed me na fungai pa Christmas. Why fungai? Who are you? Who are you? Zvimwe zvaunoita wakawanda zviya uchifunga tinoita neghost vana vaoni Mwari vanoona.
Hakuna kana shamwari, unenge unadzo shamwari dzemimo dzokuita makuwa, but anokupa lipstick pashamwari dzose hapana, because lei anovapa lipstick hapana. Who are you? What do you do behind une ghost rako? What do you do? It's not about us people. It's about God. Kune vanoona. Kune vanoona. Ruru, I like the version of you every day. Lulu Jones, I'm always seeing your comments. I share that I want to be a better person. I want to be, and be guaranteed, my sister, you are going to be. Ukabvuma kungotsiurwa nekungozvitora kuti handisavasi kutaura inini pati zvafamba nepa life yangu regai ndidai. Trust me, next year tinenge tine matestimony apa. Tinenge tine matestimony. Do you know kuti padiaries tinotora tatove negroup rimwe rekutoti takatotanga zvemarounds emagrocery. Atidi mari, takati atidi zvemarounds emari. Tinoita zvokutenga mavoucher. Tikutotanga January mari musi wa 5 February munese ndingabvisa mari yake. 6 months grocery rosheiwa. December grocery rosheiwa re Christmas. We have built a relationship. Ndo patasvika pekuti takutenga magrocery tichiunganidza. Ndo patasvika. Hatizivani takasangana pano, and we have become like sisters pano. Nekuda kwe diaries. What are you doing? Pa page paunenge uri. Zvizere mufoni mako. Makazarei mufoni mako. Chii chiri mufoni mako iwe? It's $1 million question. What is in your phone? Because zvinoitika pasi pemvura, you can hide from all of us, but you cannot hide from God. You cannot hide from God. Phone yako yakatakura chi? Haina kutakura here ma log in log out ema ghost 5. Kana waenda pa vanosvita munhu akanaka. Asi wewe unenge uine ma ghost kana 5. Havafi vakandibata because ndishandisa ma ghost ini. It's not about ndana nokubata. Isicho chakubata pa zvotokuita isu. Hatina zvatinokuita. Asi kune anoona kumusoro kudenga uko. Zvova kusari tina zvoku WhatsApp uko. Tina WhatsApp group redu riri solid. Resolid. Rekuti patichashiyana ndimunenge muchiona here pa life. Tine vari kuZimbabwe, tine vari kuZimbabwe. Panotengwa zvinhu zvichiungana izvi, tishena muchange muchiona. It means kuti katenga ma expired date ari kure, even pana December, hakuna nouta stress yekufunga kuti chikafu chichasheiwa ipapa. Titakashaya chimwe muna June. Imagine right now mugrupu tiri 25 tikuti ma 1000. Saka patoshiyana every month 25,000. Panotengwa voucher 25,000. Mwedzi unotevera voucher 25,000. Mwedzi unotevera patinoshiyana pa 6 months, patinotora mavoucher pa 6 months igrocery remari. Itai immense guys, 26 by 25 imari. Atina joining fees. 6 by 25 imari. 6 by 25 imari guys. Grocery 6 months rachatenga imari. Because that's I change kutenga chinu kai kuzvi takuunganidza. 6 by 25 chi guys. Itai immense to one. Itai means to takatovhura kadhi redu isusu kwatakavhura kumakuroko. Takavhura kadhi redu kumakuro izvozvi. Ratakavhura tichashandisa kutenga 150k. Thank you my gets. Grocery 150k per 6 months. Para December futi grocery rimwe futi 150k. Guys tasai muone kana ndimo totenga grocery regore resapa. Tikubhadhara 1,000 iyoyo chete 1,000 rands iyo. Tikubhadhara tinotenga grocery rapa. Atitengi grocery. Vaya vanga vachitengera mhuri dzavo pa 6 months chero chinzi kwai vanhu vanohla. Chero chinzi kwai vanhu vanohla zvakaenda sei guys. Anditi maona. Zivanai hands 250 agent fee yacho isatiti zvema agent fee. We have created a relationship yekuti we are sisters. Hatina joining fee, hatina agent fee. Tinongoisa mari dzedu, toisa mukadhi. Toenda tunotenga voucher redu, tochengeta. Toenda tunotenga futi rimwe voucher signatures dzine vanhu 3. Saka munhu akaenda ari 1 haukwanisi kushandisa mavoucher iwayo. Pane ma signature matatu. Hanimaona, ukaenda uri 1 haushandisi mavoucher. Mukaenda muri 2 hamushandisi mavoucher. Panoda vanhu 3 kuti mavoucher asainigwe.
Andimaona zvakarongeka zvinhu zvekumakuroko zvakarongeka anditi maona saka ndo zvinoitwa mudzimai itai tikuti 1000 lindani 1000 we are trying to encourage munhu kuti ashande uchitoziva netarget ye1000 grocery saka uchatoshanda nesimba chatoshanda nesimba kuti uzoti kupera kwemwedzi ndikupara kutodiwa iyoyo 1000 yegrocery iyoyo. Ndakati 2023 mukadzi wese ngashande munhu wese wana chekuita andika chiregai kunobirana mari kana mati makupindawo marounds enyu itai chikwata chenyu guys isikwedu kutakwana hanimona itaiwo chikwata chenyu imimi musabira nemari musapana nemari itai zvemavoucher andi muri kunzwa musapa munhu mari itai zvemavoucher hakuna munhu anonzi kwa indoni signal kubenki mari mari haichengetwe kubenki munoenda kunotenga voucher andi mazvinzwa mukazopanana mari iyo yayenyu indiri kupai tip pano hakuna mari inopiwa munhu munoenda kunotenga voucher renyu you find vanhu venyu vamunotrasta vane mari dzavo ndiva munoisa vanoita masignatures avo ari 3 aya kwamadecide kana mati moda kushoprite it's up to you kana mati moda kupick and pay of which pick and pay takaiona tinodhura macro takaona ti ihosel inotipa futi nemadiscounts handimaona inotipa futi nemadiscounts guys next year ndinoda kunzwawo matestimony anonakidza pano padiaries matestimony ekuti munenge muchada kuti musi wamakataura isimi takanotanga zvedu tiri kudai inspire us nezvamuri kuda kuita ikoko muri chigrupu makasangana padiaries please ndokumbura kana masangana musasangane nemakuhwa evanhu musasangane nemazita evanhu sanganai nekutaura nyaya dzemari nyaya dzebusiness vanti muri kunzwa sanganai nekutaura nyaya dzebusiness kuti tiri kuda kudai ngatitei zvakati takataura kati next year vanhu ngavatengera nemota pano ngapatengerwa nemota taneta nevakadzi vanofamba neshoka ndakazvitaura pano ndikati handidi mujairi wangu anofamba neshoka itawo Alfa Romeo chako itawo chikamba chako chakuti uchazadza maacha kumasuro uchienda kunotengesa wakanomira pabus stop wakavhura bhutu. You start small, you go big. Haungosumuki uchindoda unotanga kunotenga X6 unotangira pasi ka Hyundai Getz. Andi muri kuona Hyundai Getz inozishiye kuZimbabwe yaya chinonzi chikata accident achifini chikata chero accident nebus chinosara chakamira ichi chinonzi chekuZimbabwe chiya guys. Kamota kuZimbabwe kanonzi kayaka taxi kano ikayaka kamota kayake kuZimbabwe kanonzi kakaita accident nebus kanosara kakamira kanonzi chiko guys tibatsire mani inonzi chiko mota kuze Vitz Vitz kaonda Vitz kako hanimona Honda Fit tengerana yeHonda Fit iyoyo hanimona vari paZimbabwe apa itai zvekutengerana maHonda Fit aya ukaita mota mirai ndikudze mota haisi kuendesa kumahure handi muri kunzwa ndoda kubatsira isati tapinda mulive topic yedu yanhasi motikari kwatenga Honda Fit yako haisi yekuenda kuti vanondiona kuti ndine motikari muri kunzwa you want to go and galavant with it. Yes, people to celebrate motikari is a very big achievement kana usambovira kuita mota paupenyu wako it's a big achievement andika but chiziva kuti motikari waitengera chi. Why am I saying tanga is small and go big andika start small and go big because motikari iyi ichakugenerate more money. Fit haidye fuel sterek, it's a fuel saver car anti muri kunzwa it's a fuel saver car. Hyundai Getz it's a small fuel saver car. Chinonzi chichi chasabamningi chinonzi chichi mota ichibamningi quid choenda kuchobeki kone 100 rand quid. If you are saver start by buying that small car anti muri kunzwa mu small car imomo wakuzoti ne 2023 paunobata mari yako wakupinda kana riri spice pane munhu auya neconfession yekuti kwazi Smelly spice randipa mari paZimbabwe iro randinoadvertisa pana pariya ndoda kuti ndikuplayerei munyazozvinzwira mega mozoti kuda pamwe ndotaura zvinhu zvekunyepaka ndendimaketa haisi marketing iconfession nzwai. Ndati munzwe
atinaka mai mwana ndati space iri kutotura mari paZimbabwe vanhu vachitotombokuteererawo zvamunenge muchitombotaura zvimwe zvacho vanhu vanenge vachitofunga kuti majokes small but more volume more money iri kutotora mari zviri kutodaro paZimbabwe space iye iri kutotora mari zviri kutodaro makatoita basa mufungi makaitenyi ndiri kutopusha nayo izvezvo mwana nenditotumire mwe nhasi tatenga yekubulawayo kwanaenda unotenga ndatenga yekubulawayo iri kuenda kubulawayo kuharare ndiri kutenga mangwana kana kuswera mangwana izvitoendi iri kutopusha please ungatongoona unenge uda kutotengerwa unotongowapa nhamba dzangu utodii naisisi spice vamwe vaita mari naro paZimbabwe ukaona munhu ako achikudza kuti izvozvi iorder dzandatotumira izvo zvirarova pabulawayo apa harare mangwana vanhu vaita mari naro spice iri tichingoti handitengesi zvinhu zvakadaro kutengesa maspice handitengesi guys hauna tanga shoma uchienda haungomuki uchitaura kuti business oda kutomutenga uchitomuka uchita business remari yakawanda start small zvemari yaunokwanisa motikari yako uchitakura maspice mangwana kusera mangwana wobuda wakananga kubinoni kutengesa maspice vari kuZimbabwe kaonda fiti kake handika ari kunanga kwamutoko kuenda nemaspice osvika pamushopping center kwamutoko ovhura bhutu rake remotikari mazano it's easy anotengesera motikari zvinhu zvavo bhero chairo bhero hauna nidhe kuti unodzigirirwa nesitikanso wakaisa bhero pasi utanga wambokumba bhero unongovhura bhutu rako remotikari oziZimbabwe vana vachitengera pamota pako ukaudza kuti kanzuri kuya unongokanda mota mako orova mota yako orova pasi motikari ndeyekuti you have to make more money nemota yako from point A to point B uchita business rako handitika kana watenga mota yako vanhukadzi sori yenyu vanhurume handisi kukuvharirai panze but ndikuda kudza abi yangu chokwadi vakadzi kana muchinge matenga mota dzenyu idzi musajarira kupa varume mota dzenyu idzi dzamunenge matenga idzi nokuti mota ukamupa murume ichakwiriwa nemahure ake achida kufarisa chionererwa mahure achikwira achisurira guys anenge achisurira mota machisiya mweya yakaipa mahure mashau achisiya mweya yakaipa mota yako iwe wakuzonobuda nemota dzoka vakuudzika kuti ndamakagara hure wakunotora mota wakunodzinda nezvinhu wadzoka zvisi kutengwa hure rasiya raburisira mweya mota rasiya rasurira mota umu ashau guys zvakaoma rambai neki guys rambai neki kuti hai baba tenga yenyu ini yangu yeiri clean yako mukadzi mota kuinamatira kuti Mwari pandobuda ndichifamba mweya maaccidents hatisi kuida pamotikari iyi mota iyi painobuda ngainde kunoti mari multiply idzoke yakatakura mari musapape mota dzenyu sori yenyu vanhurume but is the truth nokuti ashau rangokwira rinosiya raburisa mweya unonhuwa guys ashau rinosiya raburisa mweya unonhuwa kuti mota ikasara yave nemweya unonhuwa madhimoni kuti zvino kada kuti rega didai utange zvinhu kuti zvakaona mai mwana varume ava chavanenge vasingazi kunozoti kuna mumwe varume vasina respect yekuti anosvika pakuita zvinonyadzisira mumota yemukadzi mumota yako iwe yaunenge yatakupushirika kuinspira pano padhari kuti tenga chivhiti murume unoita zvanoiti zvinonyadzisira imomo neashau imomo soltis osiya mweya yake iya imomo iwe wakunotora mota wakunodai nezvinhu zvinositengwa everyday memwana zvinhu hazvichatengwi kushiya kuti zviri kufamba sei hure rakasiya shau rakasiya raburisa mweya mumota umu unonhuwa rakasiya raspraya chaiko mumota umu woshiya kuti zviri kufamba sei zvinonyadzisira mo blessing mumotikari iyo yako yemukadzi kuita zvinhu zvavo zvinonyadzisira imomo saka itai madzimai kana watenga motikari hakusi kuvhairira makada kuti munotenga ndeyenyu mose handika asi ukaona yati friday wati ndimbondipeiwo mota yenyuka ndimbobuda iti habodo pakati pevhiki hava vape friday voda mota yekuindisa kumafaro saturday sunday don't iti ndoda tobuda ndoenda business neni ngatenge yake
kusiya guse kusere mweya mai mwana hatichivanikwa chingobatana vanhu vakasiyana-siyana saka mweya yakasiyana mhepo dzevanhu vakasiyana-siyana dzichipinda mudumbu maoka paanoburisa mweya kuda unoburisa funga imi musanganiswa wevanhu vakasiyana-siyana kana wobuda panobuda bhomba rakanaka ipapo guys panobuda bhomba rakanaka hapana bhomba rakanaka rinobudapo guys saka motikari ndeyako iwe business handichika mota ndeyako kune avo vari kudzokera kunorelokita apini ndakutochinja ndai kudivheta live panapa sure ini live ndandaya nelive yakanaka ndakuda kutaura right tozoita topic for another day tiita topic another day yevanhu tichipanana mazano nemaideas evari kuenda kuzimbabwe kuti chii chavanganosvikonotanga kuti vaite handika kuti vakwanise kurarama handichi mabusiness ini idea sorry yanyu mashawo mashawo musaritsamwira madivi ndisisi venyu akasazonya kunditsamwira handiti musanyanya kunditsamwira ndisisi venyu kuri kutaurawo chokwadi musazonyanya kunditsamwira mashawo angu ndai tongotaura idu nyaya asi chiri chokwadi asi chidziri nyaya ngoseka iyo tidarike handichika right ngatisvikei panyaya yedu yanhasi guys hanzi SIS MELLY muri kusimba kwokuita kabebi Faustin it's rude man kudza munhu kuti uri kusimba maniwe chiwai guys hativhinei panyaya yedu yanhasi handichika kune vanhu vakambodanana nevanhu vakaromba animona vanhu vakaromba kudanana nevanhu vakaromba varipo tati timbohwawo muchitoonesawo vamwe muwe vanenge ari uyu yakafanana neyako animona anenge ari uyu yakafanana neyako iyoyo asingatozivi kuti munhu kuromba chingoti mheno zviri kuitika pana hachi handika ndati timboonesana timbonzwa ndigaindise nhamba iwe foni yedu iya yamazuva munoziva mazuva ise yandakatosiya uko ndigaindise yatiri kushandisa nhasi yatinoshandisa tikuno iyo yangu yemazuva ise ndiyo yamunofona ndiyo yamunoshandisa kufona iyoyi izvozvo hanzi vasira chivhumuka kana hanzi maspice tomawana kupi anesi zvatino everyday ndichingoadvertise maspice asi kana me muchimaona muchimaigino wenyu makuhwa testimony makumada aimimika zvakaoma hanzi I'd already forgotten topic yanhasi aiwa zveelias elau nyaya yanditopiki yadzoka tozotaura zvimwe tikataura kunwa mashoko anowanda tokangamwa right handei guys vakambodanana nevanhu vakaromba anditika feel free gaindinyasoisa foni yacho padhuze feel free kuti mufone timbonzwawo nyaya takatandara zvedu panapa tichiseka anditika takatandara nyaya tichiseka diaspora yazara kuwhatsapp kwangu SIS MELLY toda kujoina wemagrosari madiaspora hamugoni kuita mutambo wenyu muri kuuk ikoko andiselina hero basa andiselina gadzirai group gadzirai vanhu venyuko muvaite 10-10 vaite magrosari gadzirai group muvaite 10-10 vaite kana 20-20 vaite vaite zvekutengerana magrosaries vazara kwandiri manje vada kupinda mune rino rekusa madiaspora itai zvemapounds enyu kuzhe kwenyika kwamuri ikoko animoni that's how I'm being loved nemasisters angu ari kudiaspora chandei nchida kuita naivo vanoda kupindawo hanti mazvona ukaita chakanaka wadi wazviitira ukaita chakaipa wazviitira this is how I am loved nemasisters angu ari kudiaspora vazara kuwhatsapp toda kupinda iroro neimomo mamuri momo vada kupinda imomo right tichazotaura kana tapedza kuita life tozotaura kana navo kana tapedza kuita life tona tipangafambiswa sei anoona tona tipangafambiswa sei right handei tione anzi musadara zachingotisa bona nemawandirama yakaita apa titori group randinaro pawhatsapp rauya mutori group makatodaro mutori group Canada yapindirawo anzi naClara makata Canada too Canada yapindirawo iri kutodawo zvinenge zvanakira manje vari kudiaspora nzoti havachatumiri mari dziya dzekunzi mbuya vamedza demo mbuya vamedza reza kumusha grosari yanongonzi raita ndisireyo pabhazi rinde kumusha
gamuchirai grocery zvazvokuti avatikise kuti mari hapasisina chikafu chiri kuuya mboudza kunzi mukapedza chikafu chenyu amene enyu toda mboitawo zvimwe ndichakupai December. Saka izvi zvinenge zviri chipa kwavari vanhu vari kudiaspora kutengera vanhu vari kumusha because anozoti handichaburisi mapaunzi kubva uko ndichindotumira grocery rinongopara riri kushayiwa iye hapana tichingatumira grocery remunhu ari kudiaspora zviita nditi riri obvious rinenge richienda kuZimbabwe kuvanhu vari kumusha andimazvona right. Regai tinzwe ava vakambodanana munhu akaromba. Halo, pane vakambodanana munhu akaromba. Aizvi kuvaita sei zvava yabva yangodika dona. Right, 81 fonai tinzwe guys, vanhu vakadanana nevanhu vakaromba timbonzwawo nyaya dzenyu kuti haufa kuti chii chakaitika, wakaona sei kuti vanhu vakaromba. Ni mwana wangu ari kudiaspora apinda uko wapindira paWhatsApp ndichagadzirai group renyu, don't worry. Tiriko mazuva timu rangu team diaspora mirai tipedze panapa then ndo yako kuside kwenyu uko tuona kuti how best can you do it. Right, 491 guys, 491 guys. Vakambodanana vanhu vakaromba 491 anzi ndimusara SIS MELLY. Isusu bekuno kwaSMI boys kuside kwedu isusu group redu ranga rakwana kwedu isi ranga rakwana guys, nezvitika zoita vanhu 50 here asikana toti pamwedzi wega 50,000 kana ndimi wasikana toteka vhucha re 50,000 mwedzi wega ingisa chitozorisa pai. Andiselina vari kunyoresa ndifaiko zvino vasvika kuna emu hamene vasakanganisa here emu hamene ukoko kwavasvika uko asi andiselina vari kunyoresa vanhu andiselina havasi kumira vari kunyoresa vanhu nhamba vakanzwa nekuti every time pawanisa live vanisa nhamba hamuteereri chete hamudi kuverenga anomaona right. Fonai tinzwe guys vakambodanana nevanhu vakaromba kana musingadi ndoinda kundiudza nyaya dzenyu kuti makadanana sei nevanhu vakaromba. Anzi pamujolo wokuromba pamujolo wokuromba anzi tovabate pape andisele baba ndiserera everyday vanoposta chisa nhamba dzavo vakomana musadare. Halo pamurombo. Hello, how are you? Ndiri right, muri sei? Chidzima imwe foni iri kumasure aizvi right. Regai tivafonere bheki kuma vabva vafona manje vatangirwa. Halo, pane chikuromba. Hello. Uri sei? Ndiripo, muri kundinzwa? Tiri kunzwa stereki, zviri kudii? Ndaona zvangu kuti hapana ari kufona. Ndikati kandimbofona zvangu ini because ndakapotsa. Chii chakaitika? Because munhu aiva nesekuru vake kavanga vakaromba. So aichiva upenyu hwairaramwa nasekuru vake. Zvekutodaro. So ndobva akufunga saka akatouya kwandiri akati mai mwana tafunga kuromba. Kutokuudza feya zvinonzi ndikati sei ikanzi zvinonetse chi kuti nongochingosayira ini nyoka ndongoisa umbomo ndenongochicha kungovhura ndochisaira saka mai mwana mungadei muchigara nenyoka izvozvi? Bosi anga kuchiva kana kufamily kwake vese vakaromba vaine matracks vamwe vane chisa munongozvinzwisisawo kuti bhato anoti haini neresei ndasarira pano katinzweke muhai kuno ndobva ndavaudza ndobva vatoebva vatonditora ndokutiza kwandakaita yanga iri boyfriend kuzodai munhu you can't get yanga iri boyfriend kweyanga zvosvika pakuti asadaro munhu girlfriend yake kuti akudze zvokuti ndada kuromba sure boyfriend kuchiva upenyu hwavo hwehama dzake ndo hwakaita saka kazhinji kacho vanoromba vaya ndo zvinokonzeresa. Saka izvozvi wakaguma muona rini we after watisa waguma muona rini munhu uyu? 5 years.
ari sei pawakaguma muona anga ane mari koma akati zvino akanyatsaura kuti nyoka ndiyada kuya naye anga asikadi kuramba herewe kuti utize me akuti kudaro maybe pau iko zvine zvane mari haatorina saka haana kuinda anga kuda kuita get rid of you akaziva kuti akataura nyaya yenyoka unoita zvinogona kudaro nokuti munhu weboyfriend angakuudzira chii kutotaura chokwadi zvinogona kudaro asi ini handina kuzviramba nekuti ndeinoti zveshuwa hama dzavo dzakatakura even nanhasi yanga iri tike kuti angawana mumwe kuti wochitisa akaziva chero dai ndingave ndikawawa kuti kwai ndikuda kuya nenyoka ndingapagara unotiza zvawakaita izvo zvizvi ndinotaura zvamuti hapana ari kufona ndikati yekuromba yamanaka vanhu vakashinda zvavo hazviite izvi aiwa wagona thank you very much wakagona ukatotiza pamwe unge hasi ndinasati waida kuita geti rid hangu taona sekudaro maybe orit rega timbonzwa vamwe right pane anga achifona onda achida kufonera yari mirai anga achifona nedirect call mirai yobva yakata ndimufonere bheki atotrai futi kufona manje manje aizi munhu achikuza kuti ndikuuya nenyoka hello ndaona uchitira kufona waswera sei maswera sei sisine ndaswera sei ndaswera bo chii chakaitika ndatiri I think form 3 pazvakaitika saka ndakadamana nemukomana uyu but ndanga ndisingazvizivi kuti anga ari musatanisi like anga ari friend yebrother yangu vaibva pamwe handisene so like after that ndasanga wadanana naye mukomana iye then ndopa ndakazomboenda kumba bos pachikoro pataidzidza taikwanisa kumboenda kumaweekend saka ndaenda kuweekend ndope zvakatanga kubuda ndakumanifesta iye then vandazongoendeswawo kwapasta then iwe wanga wapinda mazviri here kuti uzomanifesta handitozivi kuti chichaitika because pendakabva kuchikoro ndatosangana naye takasangana mutauni mumamuzare then ibva tasangana mamutare ini bva ndaendawo kumba kwedu iye bva aendawo kumba kwavo then manheri iwawo ndopendakabva ndatanga kurwara saka ini ndandisikatozvizivi kuti anga ari musatanisi ndakazotodzwa nebrother yangu yaimuziva mangosangana mutauni mukataura manheri kubva watorwara kubva watoendeswa kunorapiwa kubva watotanga tomanifesta manheru pendakarwara handiti manheru then mai pana mbuya vaigara maraini medu kubva vadaidza kunzi vandizorere salt muviri wese then ndo vakazondizorera salt then ndopendakabva ndatotanga kuti ndatogara zvekuti vanhu vaivapo vaida kuzama kundibata kundipinza mumota asi ndanga ndine rimwe chisimba ranga risikaiti ndopendakazoendeswa kwapasta pavachitanga kundinamatira I think takatora nguva ndokuzowindawo mweya wousatanisi ndokuzoudzwa kuti mama tojoinisa ende anga akuzoda kukuuraya zvokuti dai mama anonoka mangwana machena angasaaari hei saka ivo bhudhi vako vachitamba nemusatanisi akadai vaizama kuita sei like kutamba kwaiita vaizivana sevakomana pachikoro pamwe yamusvene vaingozivana kuti avo vanenge vachiitawo zvakati vanhu vanenge vachitongozivana kuti zvinenge zvakamira sei saka inenge ndanga ndisingateereri okay alright at least yako zviri nani zvakurumidza kuoneka usati wafa pamwe inge zvitingadei tisiniwe pano nhasi wakatofa sure haipapa ndinototenda pari because zvakaitika very fast but usatanisi angakaoma kungosangana ne1 day nekuti ngokuhakirisa taimboonana kuchikoro dzazveudanana ini ndaidza paholy ghost kumaranga handiti
yaidzidza pamweya mutsvene. Saka taingosangana like kukaita mabhora, kukaita like missionary school. Saka pane nguva iya yemunongosangana ndobva taingonyanya kuonana. Then ndopetakazoplana kuti ini since that week ndandopenda umba iye angakwenda umbawo patasangana mutown in Friday. Mama kamborara mese? Aiwa ndandisati. Kukumbokisana? Taingokisanawo. Pamwe ndo pazvakabvira ipakukisana ipapapo? Ndo pamakatopiwa ipapapo? Ndinganyeba ipapa handishati. Eish, ropa rako rinohakira fast. Thank you munin'ina. Totenda Mwari kuti at least nhasi tinewe pano. Dai tisingatokuzivi wakadliwa so. Sudden this time. All right, sharp. All right. Hello, Pakuromba? Hi, SIS MELLY. Mushe zviri sei? Boshangu. Ini nangu handina kudana nangu nemunhu akaromba but takaenda musikanzwa tikaenda isu noromba. Okay. Makanoromba sei? Ari pabasa. Gaya apedze. Kwai tisi takatonoromba. Ari pabasa. Mulungu wapinde. Mirai, aisa pamute. Mirai anzoke. Hey. Zvakaoma. Anzi takatonoromba nakola. Hey. Zvakaoma. Foni yaiswa pamumiti. Dona sei. Ndoga ndimbomupa zvinguva ndomufonera. Raitika timbofanira kutora ava tichimirira kuti mufonera peki. Murungu apinda. Hello, Pakuromba? Hello? Pakuromba? Yes, my sister. Muri sei? Ndiri right, SIS MELLY. Muri right here? Ndiri right here. Zvakamira sei? Inini ndingati ndakambodanana nemunhu akaromba. Then ndadanana naye mukomana wangu aiita zvegold. Saka chiita zvegold kudaro. Ini ndichidanana naye ndandichiri mwana mudiki ndandisanda kunyatsoziva. Mari yake anga asikakupi mari usiku. Aiti ukamukumbira mari, aikupa mari makusini chete and time dzake dzanga dzisikachinje. Anditi. Saka inini one day manje chitofamba naye ndiri mota make saka ndanga ndichida mari. Saka ndanga ndichida kutenga something. Saka semunhu wekuti taiwirirana zvekutaunga mafriends. Ndakazobata chikwama chake ndichida kutora mari yekuti nditenge something pamusika patangiti. Then zvadaro manje pendakavhura chikwama chake ndobva ndaona chinhu changa chichifema changa chiri muwallet make. Ndaona chinhu changa chichifema chiya iye pazvoona kuti ndabata wallet yake. Ndobva atsamwa zvekutoda kutondirova chaiko. Ndobva atondichidzika kurumidza kudzika mumota mangu. For sure ndakadzika mumota make. Ndadzika mumota make ndobva ndaenda kumba. Akazonditevera manje. Akunditevera chinduudza kuti iwewe wakanganisa life yangu. Because for sure akabva atobhuka mukomana iye akatotanga kuita rombe chaiyo. Saka anga akundiharasa yachinduudza kuti aiwa inazviti kuti iwe undirambe because ndiwe wakonzeresa life yangu kuti isvike peiri nhasi. Akatozoenda kunondigadzira mukomana iyeye. Akandisa chitsinga ndikatomboita mazuva ndisikafambi. Sisi vangu ndo vakazonondirapisa ndobva ndaita right ndobva ndatotiza zvachose until kuti handisi yangu kuti ari kupi. Yezvo. Saka yanga itori confession kai yekuti iwe wakatokanganisa life yangu saka inewe haufa wakandiramba. Anga kutondiudza kuti wakakanganisa life yangu because from there akatobroka kana mota chaidzo anga asisina even kubata mari chaiko anga asikachatobati mari. Saka inini manje anga atova violent kutiri achiita hasha kwandiri. Seya zvekuti ini ndanga kutomutyawo pendakaziva kuti munhu anoita zvemushonga.
zvemushonga ndanga ndikazviziva nombobvira ndainvolvwa muzvinhu zvemushonga saka iye anga kuzodududza kuti iwo haufaniri kundiramba because unaita sei wakakanganisa life yangu. And for sure it was true. Iya ndisikaziviwo kuti chikwama chemunhu hachibatwi. Mamutoine chinhu changa chichitofema changa chirimo. Dumwa. Mazviwa ka zvikwama zvavarume hazvibatwi. Hanti mazvinzwa. Imiwo varume zvikwama zvevakadzi hazvibatwi. Munenge mune zvinhu zvavo kune vakaromba vaya. Kune vanhu dana nevanhu vane mari vaya. Please zvikwama zvavanhu mamunzwa ka kola hazvibatwe. Munokanganisa mhiko. Mumwe manje anenge akuti wandita rombeka anenge agona kuda kuuraya. Kuti tichingofanana. Exactly. Saka ini ndakatozongotiza nelife yangu akatombotigadzira. Ndakazotongotiza nelife yangu kubva ndatobuda munzvimbo kusvikana nhasi anditoziva hangu kuti ari kupi. Yo. Yeah, my sister, thank you very much. Thank you. That's a very good warning. Vanhu vanobata zvikwama zvevanhu izvozvi. Kuda kutamba nekuvhura-vhura zvikwama zvevanhu. Maita basa kola, thank you very much nekutudza nyaya yenyu. Okay, bye. Bye. Zvikwama zvavanhu ani mazviwa. Musabate zvikwama zvevanhu guys. Munoona mune zvinhu zvinenge zvichifema zvirimomo. Munokanganisa mhiko. Manje umwe uyakata zvakanani akatomboiswa chitsinga akazorapiswa. Umwe anobva atongokuuraya kuti destroy life yangu. Saka newewo ifa. Hanimaona musabate zvikwama zvevanhu guys. Itai ngazvive maleseni apa. Ngazvive maleseni. Musabate zvikwama zvevanhu. Please. Takufonera vokuromba uya yangoti calling hanzi ndosecha newallet ramba yanyi musisecha ramba muchisecha musangana nazvo one day hani muri kudzidza ramba muchisecha minute yakula yaita sei achafona beki right fona itinzwe guys fona itinzwe usho kandifonera usho ngachifono Hello pakuromba Hello Yes zviri sei Ndiri right SIS muri sei mushe makadi makaromba inangwa nomba asi ndoda kubva kuti ini ndakakurira pamba pakarombewa inini alright family kwenyu yangu inoita here contribution yangu inoita alright ini SIS MELLY ndakakura pamba pakarombewa nehazvanzi yangu takakura tisina vabereki isusu saka ndakachengetwa nehazvanzi yangu and anga akaromba SIS MELLY sazvaitika pamba pedu apa ndizvoti taigara mumansion imba hombe zvisingaiti handichataura hangu town because pane vanhu vekuzi hapanapa so paiva zvezvinotaurwa zvezvotanzi panenge paine room isingavhurwe chichi inyaya dzechokwadi dziya isitaiti pane room yanga isingavhurwe SIS MELLY yainzi office ndiyo raiva zita reroom iyoyo saka zvaitika nezvokuti pamba pedu apa paingochengetwa vanhu nherera dzakangosiyana-siyana hama vekubva kumukadzi vekubva kumurume tingonherera zongoya chingochengetwa tichienda kuchikoro tichiita seti taingogara pamba petakangowanda vasikana vese vaigara pamba apa tainzi kana tikaita period pain mazuva ekuti tiri kuita period pain paipa SIS MELLY uchirwara paipa unenge uchirwadziwa waibva wanzi enda unorwadziwa wakarare murume imomo musina kana chinhu not even sofa not even chair kana desk asi maingonzi muoffice mainguva nefitted carpet chete yaiva kwayo yega kudhuze nekugarajo waingondorara imomo pasi pakapeti wakazvambarara uchichema urimo usvika period pain yako yapera unobva wabudamo mozova kuti kana zvichiitika unenge usingazotichi plus neuhwanana then around 4 then imwewo musikana mwowo hama yamaiguru vangu anga aripo she was a little older than me I think anga kuma-17 18 madays wawo iye anga atiwa college but aiva vana tanga tisingazivi zvakazoitika later on after years imwe maid aishandapo akangozouyawo ndiye akangozofumura aenda kwameno akarwara akadi akatanga kutaura kuti isusu patakazobva udzi takura takuita malife edu paingoyawo dzimwe hama dzingoya dzichienda akazo
kuzvifumura akataura kuti izvoni aiendesa chikafu saka zvaitoitika maybe tiripo but isusu maybe tatisingaendesi chikafu imomo but mai vavo vanga vashandapo for years amai vavo mati mamusingazvioni mamusinga tatisingazvioni saka pazvakazofumurwa but ndanatobvapo zvangu inini zvakatanga kufumurwa chinzi vaingoendesa chikafu ndopakatanga kuzorwara akazoenda kumasowe nyaya yaindobva ipo sisimeli ndakutosvika 40 ndakana mwana pandiri pakanapa ndikunze sorry yako titombozivi kuti ndo zvakacontributa here nomwana nomurume kana nhumbi yakambobva kana nhumbi yakambobata nothing sisimeli kana maimwiwa ropa nezvinhu izvi hai ini ndinozviziva inini uchiti ukapinda kana mubedroom mauso unoona majaga anenge ainei kana kuti masora aya mozova sora raya rinotandira sokuzimbabwe haizi loni but rimwe sora rinonzi bunda munoziva irerere rinenge riri imomo richitokura riri mumaja aya ekuzimbabwe aya ekuti anenge ari reglass nemvura unoona mune manotsi emari so many things zvekuti wakuzoreflect wakura ndopaunoona kuti okay kuromba kwaku I saw a lot but I'm out of their life zvangu so saka where is your brother naiko zvino ariko ikoko kuzimbabwe ikoko saka munambozama kuda kuvakonfrada zvinotoitika ndizvototi mufamily totoziva tese like but nyaya yekuti munhu anenge achityiwa mozakana uriwo une mari une power vanhu nenyaya yenhamo vanokutya vanenge vachiziva but havamboconfront vakaconfronta vakawanda havanamboconfronta vakangozvidistanza mwana wamai vako nababa wako yes sisimende saka you also distanced yourself from him I did. I haven't seen them for almost 2 decades now. Wow. And iva vakutsvagi not at all vakapedzaniwa vachina chekuita newe not at all sisinene saka do you have relationships though we do have them but ndezvazvokundi zvinenge zvingopera zvisina good meaningful relationships. I'm talking vanhu vatori right, presentable people, educated people, vanhu vari right chaivo sisinele but it will just zvinotongoenda iwo gonengo chinofanira zviri normal because sometimes chinenge chiziva kuti no inini I'm picky, I'm selective, I want this type but unoziva kuti it's not normal at the end of the day because wese anenge akwapusha ari munhu ari right anenge achiwanika mukauromberombe panouya then 2 years later on yavambinga atorora ningi saka iwe ndionazvo zviri pauri wewe most of them I groom them and then the moment they live my life then they are better pavanosiya life yako ndopavanoita better a lot of them ndakuzviona manje at this age now kuti what's been happening because some people said no I'm not under pressure I don't care but ndotozviona manje ndakuzvidzokera mumashure kuti ningi if I'm to write down master avo kuti that ex of mine where are they now when we were together what was happening izvinezvo apapi ndichitoona kuti no mona the moment anongeta move on atomitisa atorora atochata atopromotwa atoenda overseas atoita this and that senge kusati kuzokutsvaga vava nedzimba dzavo izvozvo zvezvokuda kukutsvaga ndopaunozoona kuti vana vati vabheta munhu yati vabheta but what's the point yekuti utaure nemunhu anenge atomova on life uchikanganisa dzimba dzevamwe hapachisina future kapa so what so I just block them and ignore iwewe pachako how is your life are you uriwo here parinani somewhere not at all sisimele anditampuri zviri funny because I never lack but handingazviti I'm successful no I just don't lack that's all I just don't lack you can afford to pay your rent what I want what I need ipapo but chokuzoitawo zvinoita vana vevamwe kuti ndazoita this and that ndazoona maresults ndazoprocessa this and that it doesn't pane ndichatozokudza yangu zvimwe kuseri because vanhu vanozoziva like I've got a lot of relatives panapa all right okay yeah it's even deeper than that it's sad actually yeah it's sad and you have tried kutsvaga rubatsiro zviri kuramba so many times kuchechi kwacho mboti aiwawo nganga dzacho yomboenda kune vechi so many times munhu anogona kutongoneta newe ukatoenda kumunhu rume anogona kutosvika kutokunyenga ikoko chero akava pasta anotosvika kutofleta newe ikoko
I don't know what they see. I'm not even beautiful or anything, but vanotozona musikana. But unobatsirikana sei manje kana uchiti wazama kufamba kudai hapana kana chiri kumboitika? Ndozviya zvokuti unenge like uya wanezuro. Do you remember that lady wametaura kuti maybe ndivandanga ndichirotera? Unenge wambozama but obviously ukasaneta ukasagive up panongwa nemunhu wani anongozokubatsirawo. I think ndonyaya yacho because ndega nditombosvika kana kuti muchatosunungurwa kana kuti venyi vafava ndokusununguka kwamuchaita. I don't even know. This man. It's a sad story. I don't know. It's a sad story. It's very sad. Guys, hapana nogonawo here kubatsirawo munin'ina wedu uyu momubatsira hake pasina kana mari kana zvazoita mozobhadhara. Hapanawo here vanozviti tiri strong tinogona kubvisa zvikwambo zvabhudhi izvi. Zvakaoma sikana. Thank you my sister. I'm so sorry. Hakofunge ndarwadziwa. Sorry. No, it's okay. It's all right, Smelly. Thank you. All right, sharp. Yeah, zvakaoma. Hey, madziwaka dzekuromba. Mazviwaka. Mwana zvinotomuaffecta painzi ndanovata mumba uchita ropa rako rimomo. Ndo paito ropa iri raitofidha zvinhu izvozvo veduwe. Zvakaoma. Uyu angachiti ndakaromba manje iye anotora kunifonera panotraya kufona pane munhu anenge apa fona sikana ndenyaya yemwana uyu. Zvakaoma. Right, fona itinzwe guys, fona itinzwe. Right, akufona. Hello babes. Hi SIS MELLY. Mushe zviri sei tata chiya kuti kumunhu wokuromba waindepi? Tawa murungu achipinda. Rombo ichapana munanga noka ku gate so stand. Chii chakaitika? Yeah, assistant chatiri vasikana 3. Then ndivatana number dzamwe gogo pa Facebook papa. Then we ndivatatati ngatarena gogo ava guys tiche mari. Then we took na gogo vaya zvakanaka. Then ndopati uyai kupi kwandogara. Gogo mavu. Mati? Gogo mavu. No, ayo hantaura zvasipoko. Then tenda kumba kwagogo vaya ndibva zvakaitika tiri kuZimbabwe. Because tese tiri 3. And that's my friends. My marriages dakangobreaka zvimwe zviya mwakarambo like muna January until December tatoma single mothers tese 3 kudaro. So takanga tichingowirana takati vatati guys zvekucherorwa zvatova isukuita madhire kuti tiche mari dzedu titange utongosleya chende. So ndobva mati ndini namunhu wandakambonzwa paFacebook. Then ndibva tatitaura nagogoti manyoni. Sorry hasi gogo mavu gogo manyoni. Ndibva gogo vaya vatoti tichi uyai panapa papangu asi kana mukuya uyai nehuku. Saka vatatinda nehuku dzedu paya mwana wakadzana nehuku yake. Ndibva tatoenda pamba pagogo vaya ndibva tanosoterwa madhiredu bo. Saka gogo vakati chokutanga tada kuti mite imimi pamunoenda kumwedzi right maperiods enyu you have to put mapads enyu handbag. You have to buy your new handbags manyu so munofana kuisa mapads enyu muhandbag after washandisa some handbag. So takangoita izvozvo like for 3 months. So after 3 months ndibvati modzoka kwandiscause taititikaisa pad muhandbag. Then after that it has pad waizongomuka musina pai muhandbag. Iwe are you for real man yani kududzai? That's real Melly. Ndichatozoedza kusvika pekuti vanhu vachazobelieve kuti ndishanyaya takatomboedza ukateti tiodha vana vachida kubatsirwa right. So after that tiisa mapads edu muhandbag. After 3 months tikanzichidzokai kunhengerekeni kuba kwagogo. So
takaenda kumba kwagogo kwatasvika zvikanzana gogo right first exam mapasa so now makufana kuita sei mauda kuti imimi muchindiudza kuti munoda kuti zviite sei zvamunoda so takabata tisi gogo tikuda mari just kuda mari tifana kutsa vamwe vanhu vaya vanooneka kuti patinofamba unenge kuti right idzi girls dzemari yes so zvikana gogo right imimi chamakufanira kuita mufanira kubviswa zvibereko zvenyu nai jesu wangu tikati so tinofanira kubviswa zvibereko hapana kubviswa zvibereko apa indakabva ndati sikasvika nagogo ndozvitoripo so mafriends angu akabanzi ndakudzai muri pamwe chete so now mwana mafanira kuita decision yake mimi budai panze muno mwachipinda 1-1 mukati so mwe wangu akatanga kupinda achitaura ndofunga nongo wakunototi kuda chii chaizvo mukati mako because pandakazopinda by myself then I went there then gogo ndobva nditi sitawira nadropisa zvibereko then zvibereko izvi zvindo zvichazoita chi mumari dzenyu dzitotanga right so patakaenda after 3 months paipai handiti takanopiwa mari nagogo vaidirect maoko zvonzi ndikukupai mari ishi so after this money munobva mazoita after mari yekutoenda kumberi mabviswa zvibereko zvenyu ndibva ndakudza gogo ndasvika zvibereko zvinobviswa nani ende zvobviswa how zvinonzi tine vanotozviita and everything we take you where you're going to take it off those things gogo it's fine so zvadaro tiri kuzotidzokeresa sokunopuwa zvibereko zvedu tinobvisa zvibereko tichipa gogo zvibereko so my brother inyaya yekuenda kumasowei I don't know how akaenda sei kumasowei ndobva anoudzwa kuti ndikuona hama yako iri kuita zvakati ida kuita zvakati zvakati kurumbidza kubatsira mwana that time I was 22 years right zvanzibatsirai mwana uyo ari kuita zvakadai saka inini manje kumba ndakabva ndatonzi vasikana mafriends angu tuai vakabva vadedzwa kumba kwedu ndobva vanzi for now andichada kukona kuchitamba nani neuyoshi vachireva inini apa ndiani ndimutara vangu vaidaro so ndivadaro manje saka ini maenda ndakutya manje kuti saka ini ndambopasa zvimwe ezvavakundirambidza kuti ndinove mafriends angu zvishuwa ndakarwadziwa sismeli ndongo katanga kufamba neni inini ndobva ndaescape but from there ndandingori nemwana wangu 1 so I think inini ndakatoaffectika kudhara so from there pamwana wa1 wandina up to now ndakazombotsva kuitawo marelationship nhumba ichatobata I'm sure zvakatovharana nemapedzi andakaendesa aya hakusisitorina zvimwe till now ndinorwadziwa kuti handina mari yacho but vamwe wangu watova nemari dzavo vatori vanhu vekumberi kutaura kwandotiraikwa kusismeli mafriends angu hai ndinorwadziwa but are you still friends though? No, maufriend wedu wakabva waparara because ava vakuita zvavanoita but ini ndinombotya kutaura navo but they still like go back kumba kwagogo unoitirawo zvada kana uri serious izvozvo wakura wakuessay saka you can do it by yourself pasina ndombozviziva chibereko chechinapa hazvichaiti manje handi iwo une mwana 1 ndine mwana 1 ende relationship unoita una murume handina murume handitombomiswi kana murodi so handisina kana basa nazvo so inanda kutongozvidzwa kuti life is too short it's much better inini kuti ndive nemasenzi angu kana ndikufa sismeli saka you are considering kudzokera kwase kwambuyavo yes ndoda kutoendako kwagogo ini because mafriends akusismeli vakumberi I don't wanna lie if izvi zvovo zviri kufaya vane varume no havana takaudzwa pacho takanzi aufanira kuita unofanira kuita boyfriend but ukaita boyfriend yaunenge waita aufanira kuita boyfriend yaunogara naye for 3 months after 3 months unofanira kutobreka nemunhu iyeye poya zvemumwe kola unokwanisa kuendawo neni kwagogo sismeli mune murume kema how can you go ndoda kuenda kwagogo ndoda kuenda newe kwagogo okay handiti muri kuti mimi muda kuenda kuzimu here for birthday renyu yes I'm sure I'll be in next week this coming Friday I'm going to Zimbabwe then I'll keep on touch with you then we can talk uchiri kuenda kuperiod in not like
it's here and there, but I don't bleed that much. I can stay like the whole day and not so much change your pad Wednesday. I find for 5 hours on a paid one, but I don't bleed that much. Une urikuzichi G30 G40 makore. No, I'm 27. 27. Yeah. Okay. Gogo. But I want to be honest with you. The reason why I want to go anyway kwa Gogo is to expose this Gogo. She's destroying your lives. Listen, look, no. Look, Manangu. Look at this one. Antika, that's a warning. What you are seeing in your friends, Antika, this is just a fantasy. It's just a fantasy. Apana ziripo. You are seeing them driving these cars, right? You are seeing them. Are they being honest with you? What is happening behind closed doors? Are they being honest with you? And this is not behind the doors what they are doing. They are not being honest with you. They are not being honest with you, my sister. I think right now, havatorna kana peace. Iwa urkuona mota. They're living their lives. Okay, I spoke to the guy who was here. No, thank you, I'll fix that one. No, I hate you. Thank you. Kelly? Inzwa ndikuza mningina uri kuona motikari antika dziri panze antika dzavari kudriver. You are seeing these cars antika dzavanenge vainadzo vachi kana kuti dzimba dzavanenge vanadzo mamachera antika. Do you know kuti sometimes iwewe how would you feel kuti that's 3 months waita boyfriend wansiyana nayo, after 3 months waita boyfriend wansiyana nayo, kana chirwere chinokusiya here? No, sincerely, I can't say the difference because already I messed up. So it's much better to go for kawa. You see, that's why I'm saying that. It's much better to go for ankawa. Zvitori nani kufa zvakoka une peace yako. Zvauri kuita izvi. Kutofa une peace yako. Hi, Smelly. Okay, ndazvinzo zvamukuta. But if I'm also trying to remember, you want to expose this lady. I don't think good. Then go that no, we sort everything. We know this Gogo. We know this Gogo who's doing this, and it's so wrong. It's so wrong. Truly speaking, my sister, it's so wrong. Unemana who still needs you. And you are 27 now. I want you to think about it. Probably now having this having this 3 months relationship, how she kept at 32. Mwana kwa nsara chita say. Mwana kwa nsara chita say. No. Eh. I don't mind to smell. In our situation, you're going to text me. So what's the difference? Life is too short. I have to be happy. That small time, I need to enjoy that time. That's all I want. I have nothing more. Mashoko wangu mwanangu ndengoti all that glitters is not gold. Inda hako kana wati uda kuenda wazvipira kuti uda kuenda. Asi ndoda kuti uzondita mai vako. Handiti wokuti paupenyu kana zvazokuomera I'll still be here. Kuti ndadzoka makati nini ya going to be there for me. Ndadzoka manje. Zvandakambokudza paya mukandindisa dai ndakuona zvakati kwakuitika zvakati. I just to be there and let me know. Kana wazvipira kuti ndakudzokera sezvo wakatova approach kuti ndauda kudzokera. Handitika you can still hako go kudi choice yako, but please don't shut me out. Kana zvinhu zvako zvadi zvatanga kubenda pamberapo zvichidai, come back to me and tell me. Okay, thank you sis Mel. Thank you mninangu. Wish you all the best kumberi kwacho. Saka chibereko chakadotogwa na mbuya. Thank you. Changu andinonobvisa
but only mapads and there's some more handbag only ndo ndaingovapa. So after ndakuda process kuti ndinobvisa chibereko then ameno zvakangoitika kumba kwedu I don't know kuti zvakaitika. Saka iko zvinezvi uri kutoenda kunobviswa chibereko ka? Because vanoda zvibereko ka? Kana area miko yacho, I have to do that. I have to enjoy that small time. I don't think that I will live like to be 400 years or whatever. I don't mind. As long as it's not to enjoy that 2 minutes, it's okay. Saka vasikana vashamwari dzako dzanga dzanzi usachatamba tichatamba newe noti waona chinhu kusvika wadzokera kwambuya, then you can be friends again. Yeah, I'm sure if I went back there, then we'll fix everything with Google. And then I'm sure my friends are going to be close again, like how we used to. Okay, alright, mwanangu. Mai wako vari pano kana zvazodai, just come back to me andimbokusi. Okay, thank you. Alright, mwanangu, wish you all the best. Andina angu mashoko. Hello, Pakuromba? Sorry, I think muchiri busy. Sorry, Zeng. Ndichakufonera mapedza ndoda kutaura another thing. Okay, sharp. Magetsi adzima, guys. Magetsi adzima. Let's hope kuti zvizotikanganira lecho zedu general tarokurumidza. Tozozviita time magetsi, let's hope magetsi aya haasi kuda kuti tikanganisira wifi yedu guys. Patatasvika apa pekuti tada ngavachisa generator racho fastika tichiona, ngavachisa generator racho fast tichiona kuti zviri kufamba sei. Handatya, handina hangu mashoko. I will keep on praying for my daughter. Hello? Hello, SIS MELLY, muraitiri. Ndiri right, wakaromba we? Aiwa, no, it's not me, but andiziva hangu kuti zvinopinda here pakuromba, but zvakaitika kuna tete vangu. Okay, taurai tinzwe. Okay, this is what happened. Tete vangu vakaroorwa kwainzi kurafinkora nditi. Avadona, network yanambotaura ya. Chiko chikuitika chinari chacho rinenge rine problem wapana. Nei. Chichaitika. I could decline. Right, 419 zwe vakaromba guys. Vakaromba 419 zwe. 419 zwe vakaromba kanti vakambodanana vanhu vakaromba 419 zwe. Tinos hanzi 27. Saka murima 27 years mese kana Tinos. Network I think they do test. Right, we are guys for 19s. Ati judge here. We are not going to judge you guys. We are just going to listen. We are not going to judge. We are not going to judge. We are not going to judge for 19s. Hello? Hello? Hello, SIS MELLY. Zvinobva wandigira ziprofile picture rotlisa iro rishoda ndidi muri mai muno. Ifoni yemwana. Ifoni yemwana. Hey, havana ava zvakaoma. Zviri sei? Ndaseka. Anditozivi kuti pane gotarisa profile picture iripo. SIS MELLY, ini ndauyawo nenyaya yangu ndakadananawo neakaromba. Vanga vari baba vemwana.
Saka zvakaitika ndezvekuti vaifanira zvemaloksi vanga vari rasta ndobva mwana ndamuisawo ndichitiwo avedzerawo zvinodiwa nababa. Hatisi kunyatsonzwa. Zvandakuziva something behind chakato. Kola hatisi kunyatsokunzwa. Kola hatisi kunyatsokunzwa. Kola. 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 Halo. Hatisi kunyatsokunzwa kana chikati chinzwa hapana. Utodzokorodza watichitaurisa. Alright. Ndakandichiti ndakadanana neapo. Vakaromba vachishandisa mwana, vachishandisa bvudzi remwana. Mwana wako? Mwana wangu Okay. Pandakatanga kuita mwana rasta, pane time yekuti ndakambomugera nobva vaita zvekubvunza zvimwe zvekuti wagese chimwana. Ina ndinombozvitora sezvinhu zvine ndobva azogerwa futi nemunina wake asi vakagumbuka zvisingabviri. Apa mwana anga achiri mudiki. Andobva tasiya zvakadaro zvokutangidza mwana uya yarasta. Ndo zvinofarirwa nani ndozvinofarirwa nababa. Makore amba mwana uya arasta rakatokura rakutopa mapendekete ndomba vangoti ndoda kugera musoro. Mwana akarida kugera musoro. Zvikamirire ndichauya ndomugera. Apa yanga iri hobby. Kumba vanonoka kubva kwavo kwava vachishandira zvikoro zvakudaro. Mwana akati mama ndoda kuenda kuchikoro ndagerewa musoro. Ndobva ndaenda kusaluni mwana ndobva agerwa ndikatora rasta ndikaisa plastic. Ndobva vakutarisa mwana havana mbotaura ini pingu kana kumbotaura kana chinhu havana but vakaratidza kuti zvinhu zvakagomboka. Kwakatanga kusave kuendera mapedo mimba mwana atove nemwe lanji kana vachamuona sezvaanga kutomushaya kuti ya zvakanoita mumba tikagara after 2 years manje zvakazita pakubuda zvikanzi wakakanganisa life yangu but kukanganisa life yangu ungosingafaniri kugerwa mwana okupera mwana mukuru apa takakuchirwa pamusi arokubata akati apa akudza iwewe manje direct apa munhu pamunhu aiita mari takatombogara maupenyu saka mari yanga isisipo mari apasisina basa apasisina apasisina papasisina zvepe life yayo yakanga pasisina saka ndomba zvanzi munongosi kumugera kuti mwana uyu ndakanomusekeza kuti mwana uyu ndakanomusekeza makazviita makazviitirei iro akubuda kozita takuchipedzisira takuchirwa manje kutorwa fidzika ukamberi kana vachitoita sei vachitozvinzwa naiye nanazviziva kuti ndo zvakaiita ari kupi mutiri mese aiwa teperai mubedzisimina ndokuita paya undikatoikumba wokuti ndinotsvaka tinobatirwawo kuti tisakakadima takatanga nekutika mubhedhimu chaimo aiti vanorara pake zvadaro manje nguva iri kupakapa kana mari yekubata mari chaichaiva ari kuzamudza kuvura hapana kanasinesi inini ndanda kuchishanda ndakuira saka zvakangozoitikawo pakuti vakati kola ari kuita uchibreka munin'ina ukuita uchibreka kola ari kuti terai munzwe ari kuti murume wake baba vemwana vanga vakasacrifice mwana wavo andika murume wake zvakaitika ndezvekuti noti hapana chavari kunzwa utorora pasi hamwe chichikuitika ari kuti mwana uyu anga akamuita rasta ari mwana mudiki anditi ndobva agera mwana
agera mwana murume akaya akapenga singaiti kuti wagerera chimwana anomaona ndobva zvapera ndobva bvudzi remwana rakura ndobva aitwa futi rasta kechitu this time munin'ina murume wemurume ndiye akagera mwana andi muri kuona murume akauya hazvina kumbata mushe ndobva futi apopota kuti magerera chimwana saka vakangogisa kuti manje mwana afanira kugera baba asipo ndobva vamuita rasta ranzi rakazosvika pakukura manje kusvika zvokuti ranga rakusvika kumafudzoko handika mwana ndobva ati ndoda kugerwa musoro ndobva vaudza vafondera murume kuti mwana ari kutoda kugerwa musoro zvikanzi musamugera ndichaya ndichimubvisa inini rasta racho handi baba vaishandira out ndokunonoka kuuya kwavanga vari kuti vazogera mwana musoro mwana akunotsa ndoda kugerwa musoro ndobva vatora mwana vakaenda naye kwabhabha kunogerwa musoro mwana agerwa musoro vakatora rasta riya vakaisa muplastic handiti vaisa muplastic murume akazouya andika akaona mwana agerwa ndo pakatanga fight mumba murume akati wakagerera chimusoro murume akati wakagerera chimusoro andimaona ndisipo ndo pakati basa ndobva rapera remurume mari yese yanga anayo jina ritairika mari yese yanga anayo ndobva yatanga kutsakatika yemurume ndo pakachizotanga kutotaura ega achiudza mukadzi kuti wakanganisa zvinhu zvese ndanga ndakasacrifice mwana ndini wakanganganisira upenyu hwangu kwakuchitanga manje kuita fight every day vakurwa mumba muya ndopatasvika bva vadikoni saka pane time yakatanga kuita zvekwandunge yaye ameno munhu wavakaenda naye kwandunge kozi akangomuka achiti hanzi ndarota murume ndomva atodescribe zvaari saka munhu uyu anzi anowanikwa kuzimbabwe ndomva atoenda kuyaenda sandatoziva kuti kwandunge kunoitwa nezvei kana kuti kune munhu anonzi ndunge ndomva vaenda kwandunge kuya ndomva vadzoka zvikanzi taunoona murume uya ndomva vatsanangurira mafambiro avaita but handina kuona kuti kutsanangura mafambiro avaita ndizvo chaizvo zvakanoitika zvavaita sei zvavataura but murume uyu ati hatingokubatsiri iye zvino unofanirwa kumbodzokera unofunga wozodzoka kunokuku saka patime yekuti kunodzokera manje kuti vachizonodzokera ini ndanda kuziva kuti ndunge ndiani apa mari havana inini ndini ndiri kuita sei ndiwakushanda vakuda mari kwandiri ndobva ndati aiwa inini mari handikwanisi kuti ndiite sei kuti ndikupe handina mari ndomva varegedza kudzokera paya ndomva vazoendawo kubeti bridge ameno kuti kubeti bridge vakanoona ani kozi vakangodzoka votaura kuti kubeti bridge vanhu vari kuita mari zvivafana zvidiki zviri kuita mari but pana gogo ari kuvaitisa mari but gogo ava kana wazoita mari manje pane mari yaunenge uchifanirwa kunoita sei kunovapa like tithe yeevery month iya andomva zvapera zvakadaro kusvika vazoti zvona hanga tichisiyana kozi hapasisina zvichabetseri chiro tikatsvaga munhu anokwanisa kutigadzirisa kana kuita sei hazvichabatsiri inini nenharo manje ndikati alright tasiyana iripo but panapa handibudi abayiwa ngaabudi ndozvandakaita ndikati abayiwa ngaabudi ndobuda ndichiti ndiri kunotanga life kupeace ndobva ndagara paya ndobva ndazobuda ndikaenda kuzimbabwe ndichinodzoka kuzimbabwe after a month kozi vava kungoti handisi kunzwa zvakanaka pafoni ndokumbirawo udzoke ndikati ndogodzoka ndichiti ndiri kudzoka kupi ndazodzoka paya muziva ndakarohwa nehana SIS MELLY munhu haachaoni munhu apera kungati munhu akarwara kudhara hembe dzakuita kudona hembe dzakuita kudona apa vava vachitanga kuchionera padhuze manje zvanga zvichiri nani inini manje kuti ndichibuda paya zvachindiremera manje kuti alright takataurirana zvakati kuti wechiita life yako ndichiita life yangu kozi pana ndisipo munhu ari kuona nezvavo vana ndikabuda ndikupa vana mutoro ndikatora vana vachoni ndikabuda zvichabudisa picha yekuti ndizvozvo ndachigara paya kusvikira munhu achatoiti sei haachatooni paya ndobva vatanga kuchikomplaina kuti maoko ari kurwadza ndatora ndaendesa kuchipatara panga paine munin'ina wachoni tatakugara nemunin'ina wachoni ndaendesa kuchipatara itime yecovid iyi ndavaendesa kuchipatara paya 1 week handina kukwanisa kuenda hapana akakwanisa kuenda kozi hapana munhu aibvumirwa kuchipatara vazoti hanzi ndakuda kubuda pakunobuda paya munin'ina wachona akati ina handisi kukwanisa kuti ndinoita sei ndinovatora
vanga vaine mota ndatohaya uber paya ndaenda ndikanovatora. Munhu haachagoni kana kufamba, haachagoni kana kubata kana kusumudza maoko, rachiva garbage manje. Hey. Apa mind you before kuti pataizama kuti tiende kunotsvaga kwekubatsirwa kumapostori tichibuda naivo pamunini vavo taisasvika mota yaifa. Mota yaifa kuti tikuda kuenda kunobatsirwa kakati, mota yaifa kusvikira tazoti takunodzokera kumba, mota ndopa yaizokwanisa kuti ichifamba. Saka pandanda kuchigara nemunhu asingaoni, munhu asingafambi, munhu ane maoko asingakwanisi kushanda. Munhu angari kuZimbabwe? Angari kuZimbabwe. Yeah. Angari kuZimbabwe. Kusvikira ndati chiregedza ndichiita sei tichinoendesawo kuhama dzachoni. Ndobva ndaendesawo kuhama dzachoni, iwo ndobva vanozamawo kuti vaite sei baba, kusvika pakuramba kuti inini handina mwana anoromba inini. Ita zveupenyu hwako, handiti ndo upenyu hwawakada. Baba vake mwana anoromba, baba vake, baba nobva varamba mwana ndomva achitanga kuchichengetwa namai kozi vanhu vanga vakasiyana kubva kudhara. Tazogara-garawo ndomva azoita sei, ndomva azofa. But mari hapana, zvachoni zvakaitira masacrifices sezviri kutaurwa naKolai kuti hanzi life is too short. Unofa uchitambura, kufa uchitambura. Mwana aripi? Kozi ini ndakangozo aripo. Makazodini mwana? Mwana ndaingofamba zvekunobatsirwa kumapostori zviya. Kusvikira akabatsirwa? Pane paanenge achimboti anenge achiitawo madreams, anenge ari bhedhi achiita seiwo. Nanhasi? Nanhasi. Asi haana zvinhu zviri weird zvamunoona zvaanoita ke? Pari zvinezvi hapana. Nemiwo rambai muchitonamata mainini, rambai muchinamata nemwana. Ya, ndinombozama kuramba ndichinamata. Ndizve manje muCovid umu. Ndezvamanje. Saka apa mari yacho haana kusiya mari, anga achiromberei? Hameno kuti aida kuromberei. Kozi paachibvunzwa nehama kuti pawakaenda kwaNtunge kwachoni wakanopiwei, iye akangotaura kuti ndakangonopiwa chibhodhoro chemafuta. Good. Ndopanoda kubvunza mirai guys, mukurangarira sekuru vaya kwatakaenda nabamnini veikuchipinge vaya mavaziva varaitaura navo vachiti handichashandiri mazana ndakudi muruza munoziva kuti off camera ndakavabvunza inini iyo nyaya yekuti imi sekuru kana vanhu vachiromba nokuti ndazva mukurumbiro wenyu wematakshop ese ari muno tanoya kwamuri zvikanzi mafuta angori mafuta chiita neichingwapa but mafuta angu nechizomada bhegi animaona kana usingazanofunga uzoritipa mafuta angu bhegi zveshuwa zvitagwana kola kuti mafuta ndizvo ndobva zvadii kole. Saka zvikanzi hapana zvimwe zvawakapiwa here kuti tinoita sei tinodzosera, zvikanzi aiwa hapana, but before aitoti hanzi ndine zvinhu zvandiri kuda kuita sei zvandiri kuda kuti nditaure, but vanhu vaida kuti ataure navo vanhu vanga vari kure vanga vasiri panzvimbo, vanhu vachingoti iwe unogoti uri kuda kutaura nesu, why usingangoiti sei usingangotauri pafoni, zvikanzi aiwa pafoni hazviiti. Saka ndofunga pamwe zvinhu izvozvo zvaida kuti aite sei, kuti aida kukonfesa here kana kuti aida kuita sei akazopedzisira atonzi usataure zvachose kozi anga asingachadi kana kutaura zvachese, zvikanzi saka tokubatsira sei kusvikira angozofa angonyarara, anga akubuda maronda muviri wese asingachabatike asingachaite sei, akangonyarara zvikasvira kuti akangofa zvakadaro. Apa mari hamuna kana sendi ramakaona? Hapana, mari hapana. Dzimba panga pane dzimba 2-1 imba akatengesa, mari kuti yakaita sei hapana kana chakambotengwa chakaonekwa. Ndo zvinhu zvemasarani zvinhu zvevaro izvi mari dzichinopiwa nemaconditions hadzina zvadzinoshanda. Zvikatongoparara kana kuti hanzi chekuti unotarisira kuti hanzi chakasara for vana hapana kana chinhu wani. Saka ameno kune vanoda kuromba ingavaite havo, but unofa uchitambura. Kolesa wakasara number 1? Hapana, yakazotorwa. Zanda anga asingashandi, anga asingachakwanisi kubhadhara.
yakatorwa nebhengi. Saka akafirei naini? Akafira mahara. Shame. Akakura zvakadii akafira mahara. Anga kuda kunosvika kuma 50. Shame. Kuma 40 something iko. Hey. Zvakaoma maini sorry yenyu. But munhu akafa hanzi ndomene haichemedzi. Munhu akachera gomba rake akawira mariri. Munhu anenge akadaro haambonzwirwe aida kuuraya mwana wani. Akasarudza kuti saka dei akanganzi uraya mwana iurayaka. Aiuraya. Iye mutemo wake chaaitoda aingoda mwana 1. Ndine vana 2. Mwana 2 yanga ichitori mistake. Zvokuti idai ndandakaziva mwana iyeye nhombo yanga ichiripo idai ndakanobvisiswa. Hey. Makakanganisa mhiko dzake. Shame. Amiko dzakakanganisika. Amenoti kunamata kana kuti tochipa basa nazvo kuziva. Mwana haana chaanoziva aizokanganisirwa life yake. Ndizvozvo. Thank you very much my sister. I hope mwana wangu uya we27 akateerera. Alright, regai tipewo vamwe mukana. Thank you very much. Regai tipewo vamwe mukana. Zvakaoma. Guys, mashinzwira. Iwe usandudzo zvoti kwanzi ndoita live nchidyika ndorambidzwa kudya papeji pangu iwe ita peji kwako udya kwewe maniwo. Ungai zvokuzondiudzira zvokuita papeji pangu. Ndorambidzwa nani kudya papeji pangu naye wakunyari kwanewe. Munyaradzi muri kuzvinzwa.